Makadii mukoma? Tofara zvedu makadiwo madzibaba. Muri kuda basa rei? Chero munhu waMwari. Rese rese? Chero munhu waMwari. Ah, reverai maoko Mr. Rese rese. I wonder what happens munhu kana achita da rese. Chero muBible chaimo. Israel yakatonzi munoda rei ikati rekufudza. Nekuti muGosheni kuti mugare kwemunoda uchiziva raunoda. Anyway Mister Chero, regai tikupei basa chero. Asi inzwai. Imi munogara nani kwemi? Namama na step father. Namama na step father. Mister Rese Rese, kuti nditi madrugs here, kuti nditi kupusa here, kuti nditi chii? Pawakatsiurwa nastepfather nguva yekusvika kumba wakavati chii? Wakaramba kutsiurika, ukataura kuti hamusi baba vangu. Vakakuendesa kuchikoro, vakakuchengeta kubva une 7 years. Iko zvezvo wani makore mangani? 22. 22. Ndokuedza kukutsiura iwe ukati hamusi baba vangu. Kuti uti ifodya here? Madrugs here? Vana ava chii? Ava mauri kutoti step father ava ndo era yekutanga nekuti munhu akakuchengeta une 7 haazi step father ndibaba. Tanga kurabha ustep father uti baba. Totenda munhu waMwari. Vauri kuti step father ndo vacho vanga vakupa basa pagaraji pako ukatadza kurishanda. Uri kuzviziva here kuti amai vako izvozvi havana kugara mushe nekuti vauri kuti step father vakutonetsana namai vako nekuda kwezvawakaita. Hautsiurike, uri mambara. Ndanzi handikupe basa, enda kuna baba wako uyo wauri kuti step father yawo ndovane basa rako. Enda unogara pasi.